ndivanda kuti naimi imimi muri kunduza here kuti vati murume mukusiya akajara muchero isisu ndataika here inini kuti hapasi ndataika kuti ndizive kuti hapasi pamba pedu maitirei kudaro ndakabvira rini izvozvi tino makuva atiri kudawo kutamba vachinzi kana ari makuva munouya muchivakabekeswa chete panapo kana mavakabekeswa motamba makuva enyu mopfudza bekeso renyu mobva panapo nokuti vhireji ndoredu hatitongonovakuiva tikati ko zvino togona here kuputsisa munhu dzimba kuti inimi muvake zvikanzi inini ndo zvandikuda alright tiri masabuku madiki anova maziso asabuku mukuru saka ava pavari kuti vakaendesa mutero kwasabuku ka ndovakatozotudza ivo kuti ndikaisa mutero kuna sabuku kuto kuti baba waka asabuku vachikudza ndidatowa mutero baba ari kuda chaipo hapane munhu uye akaramba kungotsika madziro tikachita zvisinei chiregai tichiendawo kuno vanoziva mutemo ana anyamaropa tikasvika vanogona kuti takanutsawo. Schema Construction is ready to serve homeowners, carpenters, builders, contractors and businesses with quality ceiling, wall skimming and tiling. We also supply ceiling boards and accessories, cornices and centerpieces, skim light, rhino set and plaster products, tile adhesive and grout. We also provide professional ceiling design and construction services for residential and commercial properties, from stylish modern ceiling concept to expert installation and finishing. Whether you are building from scratch, renovating or upgrading your ceiling, Schema Construction is your trusted partner for quality materials, reliable workmanship and impressive results. Contact us for quotations, prices and bookings on the numbers on your screen, or visit us along Gweru Road opposite Metro Pitch behind Housestead Brothers in Gweru. tauratidzwe muridzi woclaim pamusoro ichangamiri inini ndini Sabuku kachambwa wekumount awendi womushuwani usabhuku wangu ndokuti ndakabatira mukoma wangu watasiya kumushano vari kurwara miri yake uye anokanganwa kana kwamutaura upi asitabeni kachambwa saka zvadaro kupi kuchawanda okay right saka zvadaro baba vamai ava vainzi amafiri vakawaniswa nzvimbo nababa vedu kumashuroko kuma70s vauya muvillage vachitsvaga nzvimbo ubva vaiwana nzvimbo akanzi aiwa nzvimbo vaiwana nengirinhari asi takukupa paigara hama yedu vanoendawo baba vedu baba mudiki vedisisi akaizoenda kumagaranini takupa nokuti hapana munhu ubva vasvika kubva vagara tikagara vakazorwarawo zvavo vakatorwa nevana vavo vakaenda kufamu kumapurazi vaenda kumapurazi vakapedza ndofunga 19 years vasipo vari kumapurazi ikoko vaita 19 years vasipo mwana wavo ndobva auya uyu anove akaroorwawo parutivi achiti ndiri kuda kuti paigara baba vangu pagare muzukuru wangu tikataiwa zvina kuipa baba vako taigara nawo zvakanaka since aigara nawo zvakanaka nzvimbo tinokuwanisa muzukuru wako vaneiwana alright zvataakuita ndezvekuti pamaigara chaipo takazopawo mumwe munhu nokuti pakatora nguva pasina munhu 19 years pasina munhu pasina dzimba alright taakukuratidza pamwe ndopataakukupa zvikachinzi namai inini ndoda pangu chaipo ipapo tikati ko zvino togona here kuputsisa munhu dzimba kuti inimi muvake zvikanzi inini ndo zvandikuda alright tikachiti isusu tiri pakati nemasekretari tinofunga tinovakomana vari apa masekretari edu vanoendawo vana kwandiri vamwe vachivatora vakuru kwandiri pakubereka asi nechikonzero chondiri baba asiva ndiri pano tikachiti alright tiri pakati pokuti ngatirongei tomutsvagira papi pokuti aende uyo akaramba aine nharo ndobva atotendera kwaheadman vaenda kwaheadman akatongawo matongero aakaita headman achiti munhu ngaadzoke pamba pake headman takabvunza kuti naichangamire dzimwe nyaya toziva kuti imwe mutemo munoiona kuhurumende imwewo ndenyu yokuti munoziva kuti nyaya ikataurika kadai
tinofana kufamba zvakadai. Alright. Ko ngatiti munhu akaoneka kuti ndaakenda kwakati handisiri muno kana kuti haana kuoneka, zvozonzi nzvimbo yasara iri mumaoko yaSabuku. Anenge atora makore mangani mambo havana kwanisa kutipindura ipapo. Achibva kudzokorera mwana wangu ari munhu atwaye uchidza mambo, aiwa baba wabvunza bvunzo wakati tachikumbira uchanga gawe kune ye tanga tichikumbira yese vanochokuita panyenga uye padhuze kana watadza kukwana munogara pasi. Taurako ndikachitiko tachida kuziva kuti anenge atora nguva yakareba zvakadii, zvikachinza hazvina basa kuti atora nguva yakareba zvakadii baba uyu havana kuoneka. Kati humba kana dai vasina kuoneka, vakaoneka kanti vasina kuoneka vese magara edu vakashaya. Takutodhirawo nesu vapenyu, handitika mwana hatina kumuramba, tamuti tinomutaridzawo pamwe nemhaka yekuti apa pari kuda chaipo hapane munhu uye akaramba kungotsika madziro. Tikachita zvisinei, chiregai tichiendawo kuno vanoziva mutemo ana anyamaropa, tikasvika vanogona kuti takanutsawo. Mwana hatina kumuramba, tiri tumuratidza pamwe ari kuti aiwa putsai dzimba dzomwana wenyu uyu auye agara. Ndo chetotangamira vatinayo. Siamo mchema mbozi mparano. Siamo mchema mbozi mparano. Zviro anoita ndevekudai inhau yokuti kuitaura ndinofunga yanga yaane 4 years ndichivaura maSabuku yangu ndichienda ndichivaonesa kune vana vakasiyiwa nevabereki vayana kuti vane vana vavo kudawo kugara. Imimi vana venyu vamakaisa muri kuti muinazvo vakataura vakati isusu mwana uyu vana vatisabati nakuva tigarilai upenyu takavati fanai kugara pamuchatsvagiwo nzvimbo dzenyu dzokuti mugare naSabuku. Saka apa nezvavari kuita izvi zvinoenderana here zvekuti vatemo vari kutema miti yepamba ipapo, uyezve pakanga pane imba yanga iripo. Imba iyi yanga yasara iri 1, kicheni ndiyo yakatanga kudonha. Baba vafa, ndifunga ava vari kuti 18 years, baba vane 7 years vari pasi. Saka tadaro saizvozvo ndokubva ndati ndine imba iyi iri kutsoronohwa mapango mukati muchine zvinhu kunotori nevanhu 2 vasati vaitwa nyaradzo. Zvitumba izvi muruda kuti zvizogara zvakaita sei? Ndofunga pandaitaura zvinhu izvi kaizvi vaingoti saka mukuzvibvunzani. Ndini ndakanzi nababa vakafa mazuva yapera aya kuti tizotadza kuuya kuno kudaro. Baba vanga vasara mukati meimba yababa vangu, ndiwo 1 vanga vasara. Saka baba vaenda kubva ndaenda kuvaudza ndikati baba pamuri kunditi ndipote ndichitsvaira uko imba ye yadhonziwa mapango denga riye rinenge racheyamira 1 side. Baba vakati zvinotoita sei mwanangu izvo zvitumba zvachikokuye kuti ndiwanewo kuzvira inini nomudzimai wandinayewo pano angatenderere kuti nditore zvitumba nchiisa mumamai venyu ndandati zvigare ikokuye iwewe ndiwo uri kudhuze ukotochita se uchitsvaira. Chokwadi baba vakanditi iwe uchibva pano pinda napamumba pano pagutu ndiwo vakaisa vanhu pape ipapo. Ndobva ndapinda nako ndikati sekuru ndati ndipinde ndichikuudzai kuti kumba uko vanhu vamakaisapo demagona kunditsiurirawo vagone kuregera mapango imba ye yakadonha zvinhu zviri mukati zvinezvi handina machengetero andinozviita. Ndofunga sekuru vakataura kuti asi musikanzwa chete muzukuru, ini vana vandina kuvapa zvokuti garai zvokugarira futi. Ndakavati mimi fanogara yapa muchabvunza nzvimbo dzokugara kuna Sabuku wenyu. Ndobva ndati sekuru inini manje ndinenge ndichida kuti ndifambe ndichikuonesai kuitira mangwana. Inini ndinoziva kuti mutemoka mangwana ndinonzi ndakasvika pamba pomunhu ndisina kukuzivisa ndonzi ndasvika ndichituka ini ndisina kutuka. Vanzi aiwa ndazvinzwa muzukuru, ndichaona ndichamuendera handina kuzoziva kuti vakaenda. Ndobva ndazobva ipapo
ndasvika nokuna Sabuku. Vasabuku vakati handuru vanova ndivo vakoma vaStabeni vakoparisheni. Sekuru ndikavasvikira ndikati sekuru ndo ndauya ndauya ndindikuziviseiwo ndozvaakuseri uku ini ndikutokundikawo ini ndakutoda kutoti ndikundike nokuti zvitumba zviri kumba uko kuti ndizvitakurewo ndiisewo kumba kwomurume akandiroora hazviite. Zvakachinzi naiwawo sekuru vaizva kuti aiwa inini handisiri ini ndakapamba vanhu avo kwokugara ndini Sabuku handini ndakakupindura here kwakambouya ndikati avo kupanana kwavakaita ndezvavo inini havandiremekedza havandione saka inini muzukuru mashoko ndiri kuyanzwa handisi kuzviramba ndayanzwa ndobva ndadzoka kumba kwangu ndakazoti ndagara ndobva ndazoti ini futi mazuva awanda rege ndiende kuona kuti nyaradzo dzakusisidziye dzakusvika tiende kunogadziridza ndichiona kuti kwakamira sei kumba kuyi nezvitsito zvangu muchigaba ndichikuenda kuzvura kumba kuyi ndikasvika wana imba yadonha denga mapango ese pasisini ndokubva muzvitumba zviye zvebhegi ranga ririmo remapureti nebhegi rembacha zviri zvitumba zvasisi zvababa zvakanga zviri zvisimbi nematemo yavo mudenga mamukasungirwa muberere momba mamukasungirwa pfumo nekademo kusaidhi kwangu kasungirwa kasero nekatswanda zvokuti sisi vaikufa kwavakaita vanhu zvitumba zvazviri momba. Ndofunga inini ndakasvika ndichitenderera futi ati ndikati inini ndakapinda nokumba kwaSabuku iva vahandiva akati asekuru ndazoti ndadzoka futi kumba kuyeko zvimukuona zvitsito zvandinazvo izvi ndandati ndiende kunozora zvese zvisimbi zviye neuyu nemabhegi yaiya ndaitaura hamusisini saka pandakutoyambuka kwababa kumhiri uko ndivazivise baba vangu vanga vasisina maziso vanga vasisaona vanga basara vacho saka ndasvika kuye ndofunga sekuru vaya vakangonditi Sabuku handiri vakangotiti ini handichazvigona muzvikuru nokuti shuwa imba ndanga ndichiona ikamirapo asi inini kana zvadaro handichazvigona chasara chidziro chisisina denga kozvomukati zvese zvakaendeswa kupi ndikati hapana zvandiri kuziva kana kuti ndizive kuti atora ndiani ndofunga ndakadzoka zvekare ndikaenda nokwasekuru ndikavazivisa sekuru Bhutu akati kana mheno vaita izvozvo vari kuzvikarira vari kutobasa dzavo nokuti inini ndakavati mimi pamusha anogara itai mubvunze nzvimbo yekugara kunani kuna Sabuku mupiwo penyu pokurakira ko kana vachinge varamba vakanyarara ipo pai vari kuti ndopawo here svikira pakazoti ndasvika ndobva ndaudza baba ndikati zvitumba zviya hakusisina kumba ndikanzi nayo baba ko zvaenda kupi ndikati ameni kanzi ko saka iva Sabuku wavaudza ndikati ndopandauya nako svikira chokwadi inini ndakazodzoka kumba kwangu kwanga pasara chidziro chete chisisina kana denga kana zvinhu mukati mamusisina ndobva ndagara nyaradzo dzasisi dzakaitwa kumwana wavo pana muzindo ndokubva vatiwa kozvitumba tikati zvitumba kuko zvakabiwa hakusisina bauko svikira zvasisi zvakadarika zvababa zvitumba ndobva zvashayikira futi svikira vakazototorana madhina acho kana kutoyaona handina kuzoyaonaoma nokuona kuti ndaiti ndikataura vaindita sokuti iwewe unotonga unoda kutonga vhileji redu iwe uri munhukadzi wakatoroorwawo plus ndobva ndazoenda futi kuti takuchida kuti mwana uya auya kuti auya azovaka akauya kumba kwangu muzukuru mwana wanzvadzi yangu anzi tete tanzwa nokuramba tichitenderera musango toita sei imba hatina pokugara ndikati nini ako ingava nemusha uripo kuti muye muvake hamuna nditi muri mkuya chitoko vakazukuru hapana chinonetsa ndofunga ndakafonera sisa ari apa ndikati mukomana wakuti ada kuvaka ndofunga tikazosisa vakati handiti pamushapo paye paripo here ndikati zvino pakaiswa vanhu hamene kuti zvinoita sei toita sei ndopandikaenda naye paakauya mwana webva ndaenda naye kwasekuru Bhutu kuye kuno vakaisa vanhu ndati sekuru vana ava vauya vari kuda kuvaka izvozvo ifo vari kuda kuuya kugara apa saka iye ndiye mukuru saka sekuru vaye vakati inini muzukuru kuti chi mwana uyu auya kuvaka ngaatangapise mutero ndobva ndati ndonzi akauya nomutero chete aiwa nzvimbo yenyu ndiyo iyi ndati huraiti ndakadzoka ndobva ndaenda naye kuna baba ndobva ndavatsanangurira nyaya ndobva taenda kupi kwaSabuku kuye ndobva tavaudza aSabuku ndobva vati ndamotsvaga mutero chokwati tika mwana akauya kuno kwaita makosizi yake kuti aruyemo
vatsvaga mari yake ndobva auya nayo kumba, ndobva auya ne$20 zvikanzi $10 ndeyangu, 10 ndeyemunin'ina mwana wake wapa munini. Ndobva ndati ho, saka patiri kuibvisa isei 20, ndobva chinzi alright, ndobva taenda kwaSabuku, ndobva tabvisa mari iye. Inini ndakaenda inini ndibva kumba kwangu ndakabva nomuzukuru wangu iye, tasvika pamba paSabuku ndikawana pana vakadzi vaSabuku naye vaSabuku, ndobva tagara, ndobva vati maita chichemo, ndikati watauya nemari iye yamukataura yemuchero. Saka mauya nemari, ndikati tauya ne$20 pakududza kuti chii pano vana vaviri vakuuya kuzoita sei, kuzoda kugara pambapa, vachafanouya vamwe havasati zvavo vaita sevakuuya. Tukachinzi naSabuku aya tambirai madzimai mari, ndobva ndaitambidza akadzi vaSabuku. Akadzi vaSabuku vaya vakazoti hatingaitawo zvedu tega, regai tichiratidza mwana watiinaye pamba ari mwana womukomana. Ndobva tasvika ndobva taratidza mwana uye, inini mumashure pamberi ndobva tavaratidza mari iyi. Mwana uye haana kuibata mumaoko, akangoti mai shuwa mari ndaiona, handiti matindo yemutero. Tikanzi mwanangu, mari iyoyo amai chichengetai, baba vanogona kuzoikangamwa pavanoisa, saka imi amai ndimi chichengetai mari iyoyo. Muzoita kuti sekretari auya apiwe mari aende kobhadhara mutero uyu, vana ava vapiwe marisiti yavo, vagare nemarisiti yavo. Ndobva vatuti hoi, svikira chokwadi amai vaye abuliki baba vaye vakazotita aiwa, kana muchinge maakuda kuti muvake, sezvo muri kutaura kuti muzukuru wenyu akachaisa madhini padongo penyu ndibabai, ivo vaye ngavatsvagiwe pavo pokugara varisapuka. Ndobva ndati tazvinzwa, takadzoka kumba. Mwana uya abva adzokera kubasa kwake, kusvikira mwana uya akazouya abva ati atete ndapiwa kamukana, ndati tiende popaye padongo paye ndiende koisa chii ndichere ndipege mimba yangu, ibasa rachi ndicherera chikondisheni. Ndobva taenda, takasvika panguva yatakati mwana uya ari kupega achigadzira nehuko dzake. Vabva vatosvika vakomana ivava vari kunzi ava vari apa. Ndobva vasvika ndobva vati hei muri kuitei pano, akakuudzai kuti mimi munoenda kobata konhingina koshungurudza Sabuku ndiani? Ndena akakuudza kuti enda kushungurudza Sabuku imi mutemo wai mukawana kupi? Nzvimbo ino takakuudzai kugara kuti haisisiri yenyu, taisa vana vedu. Ndobva ndakuti naimi imimi muri kundiudza here kuti vadi murume mukusiya akajara muchero uyu? Isisu ndataika here inini kuti hapasi ndataika kuti ndizive kuti hapasi pamba pedu maitirei kudaro? Ndakabvira rini? Izvozvi tino makuva atikudawo kutamba. Vachinzi kana ari makuva munouya muchivakabekeswa chete panapo, kana mavakabekeswa motamba makuva enyu mopfudza bekeso renyu mobva panapo, nokuti vhireji ndorenu hatitonge novauyi munhu. Pandati takanyarara nomuzukuru wangu, ndobva tangobuda ivo ndobva vatodzikawo, ndobva taenda kwababa. Nguva dzodzine dziso ndobva tadzika kuenda kwababa. Tasvika kwababa kuyo ndobva ndavaudza baba vaye vairwara. Ndobva chinzi nababa, zvino ndofamba here mwana wangu kuti ndisvike kuna gutu ndiende komuti mwoyo wako uchene, tumwe zvino zvana vazukuru vangu vakudzungaira musango, nokuda kwokufiwa kuti vakoma vangu vese vakafa vakandisiyira munhu, inini ndoakurasa vanavo ndizvo here? Svikira inini ndakazoti mimi sekuru madi kuti imimi neni tiende kobvunzachi, tiende kwamambo, tiende kobata mashoko anotaurwa. Kana mambo vanditi inini handikodzeri kuuya kuzovaka pamba pababa vangu, inini ndinogona kudzoka shure. Asi kana vati ndinokodzera, imi zvese izvozvo mimi muchinzwa vari sekuru ava, ndova ndakati tiendei kwamambo tiende kobvunza. Tasvika ndavaudza kudaro sekuru ava vakati inini handiende ikoko, ndinotoda kutomirira kusungwa kana mandimhaka ega. Pandati alright, ndakasumuka inini ndega makuva atiri kuda kutamba kurazi vana vari kuda kugara, isusu tatoshungurudzwa nokuda kwokuti makuva ari ngadei takayatamba gore rakapera, asi nokushaya pokuvaka makuva yanapamba kuti tinoenda here kuyatambira panyowanisi tichisiya musha wataigara wataberekerwa tese. Saka ndakaenda ndega kwamambo kuya, ndobva ndasvika ndobva ndabvunza ndikati muchindiona kuya kudai changamira handina kuvinga zvakawanda, ndauya kuzobvunzawo ruzivo nokuti ndinogona kufamba ndiri ndega ndinorasika. Saka mambo vaye vakanditi bvunzai, ndobva ndabvunza ndikati zvinokodzerawo here kuti pamba paigara baba vangu panodiwa vana,
vorumwe rudzi rusiri rudzi rwedu mambo ndokubva vati kwete hazvitenderi musha womunhu ndokubva vati handina mamwe mashoko mazhinji yandakupindura pamwanangu iwayo yandatokuudza zvatokwana zvakadaro ibva ndati wo inini baba handichandaakutoka ndobva ndadzoka ndobva ndayatizivisawo baba ndichienda kumba kwangu svikira ndikazofonerawo vanasisa ndobva vanditi iwe tichiitai mumaoko asikana tiite sei titsvage mari yedare tiende kwamambo kwachokotinzwe kuti vanotienzanisa vakaita sei saka mari yezvakadi ikauya ndokubva taenda nayo kwamambo Nyaromo saka kwamambo Nyaromo uye ndokubva vatiwo izi nini ndinotongera pamba ipapo saka ndopa vakauya kutongera ndokuziva kwandinoita sandako rimwe nyaya yacho hamuna kupedza ka hamuna kupedza mati headman weNyaromo paakati kutonga papa ndobva ati kudii vakauya vakatonga nyaya yacho yavakatonga izhinji iri mupepa ndobva vati kudii zvavakataura zvo vakati izvoni panapa hapasi paumba pokuti mungatoswera muchitaura kuti panapa paumba ndipo vanhu vakagara pano paumba ndedzimusha uno ndewe ava vachireva ini okay right vari kuda kutaurawo kutinzwe pepa racho musoro ichanga mini ndinofunga kuti kutaura chokwadi pamberi pedare chinhu chakakosha nyaya iyi haina kutanga manje ndofunga kuma 2003-2004 vaiva Sabuku vakapa mukomana reapa stand rekugara ava vaive vachirima minda yakanga yasara mumusha baba wavo vaenda kumapurazi patita nguva minda iyi vasvika vachirima musha kutoparara ndofunga vaiva Sabuku vakazoenda kwaheadman Nyaromo gorero kasikakanganisa vakaenda kunosungisa ava vachiti ari kuuya achirima minda achirendesa minda iri mumusha asi iye ari muroorwa akaroorwa kuno mumwe musha asiri muvhireji wamumwe zvinoita here changamuri ndofunga vakatedzwa kwaedimuni vakaenda ava vakamiswa kurima minda iye zvichinzi kana munhu asisipo zvinosara zviri mumaoko maSabuku aSabuku vaya vakabvunza kuti ko zvino kana pakadai so iyi nzvimbo yasara iyi hapasina kana musha kana imba iripo zvinokwanisa here kuiswa wamwe wanoda kugara ipapo wakapiwa kodzero naNyaromo kuti endai muisa vanazvo nyipapo ndofunga akapiwa nzvimbo yapapa wake anyorwa nani saka zvadaro tikagara nofunga ivo varipo apa baba vaya vakapa masitezi vaya varipo vese pasina kana nyadzinaazwa baba vaya ndobva vafa ndobva vasara munin'ina wavo aiva kansera ndigutukashama naava Sabuku avasimuda zvakanaka nyaya ikazotanga gore rapera kubva kuma2003 kwanditaura ikoko ava vachikirema kuti uyu atema mango sei akatema mango uri pamba ipapo uyu akati mango ndakautema notongwarwa nemheni orai zvandoda ndoda solution yenyu kuti muri kuti isisu kuuya kwakaita ava vachiti vada kuti muzukuru wavo mwana hanzvadzi yavo ava nepekugara ava tikavataura tikati uyu mukomana auya kauya tinomuziva baba vake nokuti baba vake uyu hanzvadzi yenyu anga akatupirwa kumugara nababa wangu anzienda kugara nechepamusoro apo ndidziriro chii vanhu vanozouya kuvhireji kwedu so hanzvadzi yavo akapiwa nababa wangu ini mukugara mukomana tikati tinomuziva nokuti tatikagarisana baba vake zvakanaka saka mukomana hatingagona kuti tikunze musha wake wano iye tichimupa pano ndofunga ndomasvikira tikaita pavanga kupfeka ipa tikati tinomupa pangwe pokuti ichi hakugare pa ugare apa saka ava ndobva varamba ndaida mbokubvunza kugara nokugara stendi yanga iri yacho yanga ikapiwa naSabuku stendi iyi kutaura kwavanoita vakuru vari kuti pakanga pana asekuru wangu inini baba nababa vaidzi asemuzvanyanya ndo vakatanga kutema stendi ndobva vazoenda kurushinga vaenda kurushinga ndobva vasara pakadaro ndobva vazouyawo vakazoya ndobva vaya vachitsvagawo pokugara vaya vachitsvaga pokugara ndobva vanza mimi tigara zvonyapapabva sekuru nyaenda kupi aenda kurushinga ndobva vagara baba vavo kana vari baba vavo nhasi stendi ndopanzvimbo ndopano ipapo manje ndopano pakati tenderedza musoro manje kuti tosvipaita sei sezvo ava pavakasiyawo pasina musha vakatosiya pasina musha ende zvipinda zvaipapo zvacho
Ivo ndoda kuti vakanywa dzimba vakazvitengesa zvitumba zvazvirimo ivo vacho ndo vakatotengesa zvinazvo ipapo vaitozviberere zvakayamami ndowataura ava vaiwaya vachirima munda yababa vava ndowataura kanzi kunoti vanga vari kolektivaiziva pamba pavo imimi ndobva mazosumudza woto muchiti kwava vari kuwirireya ndobva vadzima vanga vari romwe rikaenda kurima pamunda pababavo ipapo changamire nokusaziva kuti vanga vari romwe here kana kuti vanga vari nokuti pazvikaitika zvinhu izvi ana baba vanga varipo vanga vari masabu ndo vakaenda kwaredman vachitonga nyaya dzesei kana baba varivo vakapiwa nhaka ina mwanasikana ina mwanakomana nhaka yemuzimbabwe pamba pababao ndo pababa vangu chete hapazochinja pachitorwa nhaka nomutoro hazviti mutoro anotopinda kana isu munhu tamutendera tawirira ichibhoko inhaka yababava taura nemavhiri angu ndiri kuti paita masabuku matatu vafa sabuku wokutanga akafa nzvimbo iyi vakaendesana panyaromo nyamuromo wacho akafa kuti akazvisira headman diki akazopamangariwa saka pavakaenda panyaromo vachiti ndakupa munhu apa ndobva vanzi nanyaromo endawo pamunhu nokuti pagarisa baba ndavakandiudza izvo kuti pano paita nzvimbo yakadai yakadai ndopavakazopa munhu ndobva ava saka nhasi uno uyu headman aendewawo akatosiyirwawo mambo wacho uno akafa akanga audza baba kuti ipai vanhu ari keremendi vakatomboendesana kwamambo kuti nakeremendi ndobva vanzi ipai vanhu ndomavakire akaziitwa ipapo zvino chaakunetsa ndochekuti topunzisa here umwe munhu isi tichitoda kuvapa pano dzimba idzodzo dzopunzwa here vanhu varipo havasi kuramba vari kuti tovapa pano nokuti pano mishawo yavakwa yaiswa simende yapraston angachida kumbozanzewo mubvunzo kana tichitaura zvetatu pamukaenda kwanyaromo mukuona vakabata maminitsi ava muna maminitsi here amunokuisana kwamapo kuti shuwa vakaziye paizvonyapa nokuti avapo panzvimbo ipaivanhu kuenda kana dai kuri kutodzoka kuenda kwanyaromo iyoyo kumaminitsi yacho yanogona kuwanika nokuti masabuku ava vese vakaparara mambo akaparara masabuku vamwe vese vaiita izvi vakaparara zvino tochiti chamunofungidzira chakanaka chii nhasi mambo aripo atonga nomaminitsi aya kuti uyu ngaagare pasitendi pababa ari romwe here mambo pamusoro changami hatikati vari romwe kana kuti havasi romwe zvakafanana nokuti tikati imombe iri kutengeswa handitika imimi price yamunotaura kuti 300 haisiriyo inotaurwa nouyu achiona chimiro chomombe imunogona kuti 500 uyoti kana kuti 350 zvinosiyana takamiriri ndinodza kutaura kuti that's why mazoona tauyawo kuna mambo vamwe nokuti isusu hatisi kugutsikana nomutongo watapiwa uko wekuti dzimba dzinonzi idzi ngadziputswe uyu awe avake ende morova mambo kutonga kwavaita havana kuti vapedza kutonga kana kuti vakati alright vanangu zvamauya ndazvinzwa dambudziko ndarinzwa iwe ochivakirawo uku uyu ochivakirawo kusaiti uku mambo havana kudaro mambo vakati kupedza kutonga kwavakaita nourendo chikafu chatata tovabikira sekuvaremekedza samambo vakanga vauya havana kutochidya vakachisiya ndingati sei vakatonga vachibva vaenda oho uyo akataura kuna mambo kuti mambo ndaiuya nichitorima minda ipati ava vakabva vandikiremera kuna mambo kuti sei ari kuuya kunorima inhaka yababa vake saka mambo vakaiziva kuti inhaka yababa vake haizofa yakachinja vana vake saka isusu hetenda kukumira kuti papa musakumunzi ndomajani ndopanonovabereki vavoipa chivanhu chavo chese vanoitira pa vanoitira ipapo koindini naibva pati
kuda kupa munhu pokuvaka pamwe kutoenda kuvaka ipapo chaipo pakapane musha munhu chaipo vakaita pamusoro changa havasi yakuti papane musha wokuda nezvavo uyo akanovakirawo pamwe ndobvasiya pava nemisha yababa wavo saka akazombobata zvakaya ndikati kanzvimbo kati kutaura kanogona kutongoita akatombokwana kana hafu hekta katori kanzvimbo kadiki kagara vanhu vakamanidza zvinodaiso saka panga pano musha wavo pakangosiyiwa pakaita sei pakadana asi anga akaita kakayadi chete kukutanga wana kuti kudyara tumbeu saka kana pari pasina kumbodisturba vari kudina kana pasina kumbodisturba vauye kwamambo nhasi vachiti ndakatorwawo nzvimbo yasekunoitira vakanga vapihwa nemi kana nokuti nayo hapana kudisturba paripo vaviri ava manje pakuya kwavakazoenda vakati vakuda kubatanidza pese mbonyarai vakuda kubatanidza pese nepapa vamukuru wavo pasiripa bhozi vanga vakaita vanhu vanga vakagara vakaita mukoma nomunin'ina vanga vakaita mukoma nomunin'ina mukoma ndiakagara chekuzasi munin'ina ndiakagara chekumusoro saka munin'ina akagara chekumusoro ndo baba saka ava vachikuya manje vabva vada kutukire mapese nepapa vamukuru vayo ndopakagara asi ndepani manje kana zvakadaro kuti pemukoma wacho nemunin'ina wacho vakauya vachiti tauya panhingi pamasiteni emazimbabwe edu makuvakuwanisa here kuti aiwa imi muchitora apa muchatora apa ipo pakapachigara navabiriki vavo pamusoro tinogona kusawanisa tongoti ndepavo asi ndikaedza kuti isusu tine ivo asekurodo isusu baba nababa vandonomhuri kurushinga saka zvino hatizoti kana vazodzoka vati vakuda kuti panga pakabvawo baba vavo pai vachienda kurushinga tadzokawo musha takuda panga pakagara nababa patikaberekerwa patizoita makazova pakavo shure kunge vabereki venyu vaenda kurushinga ndobva mavati ava mabva mazovapaipa kumanyi mungati aiwa zvana baba vedu havachadzoka chigara ipapo imini onasi makuvatorera sei munovatorera sei manzi wapoindira ndakurana namai avo vana vazukuru vangu vauda kuvaka ndakaenda kwasabuku zvikatena sabuku ndonimutero ndakaenda ndakabhadhara mari yemutero wasabuku vasvika vachitaura oda kuti sabuku kana atibhuya nomutero ari kutoziva kuti nzvimbo ndeya hanzi sabuku mumwe chete iye ndobva ataiwa ipo paidhopenyu pamusoro ungu sabuku ari kudaro kumubvunza sabuku tasvika tachiti komukoma mutero makapuwa here mukoma kakuti handizvizive taura chokwadi pamberi pamwari kudai ndosimudza kuda saka mavasiri kuda kuti chikonzero chokuti ndataura ndikati vanorwara pari zvino that's why tazotorana isiso ukama takuuya vangadai vanga vari vanga vatogara panapa vari kuzunza musaikaavavarwari tizosvika tichirapa ida kupedwa ivana amai avo vachiti vabva vasabuku si tikatotanga kutosvika vasabuku zvinza kuti baba ndiri mati here vaenda unopedza pambapa vakati handaitanguziva ndobva tikazosvika isiso tichiti aiwa takunozvamuaa sabuku mutonyasoziva tiko zvino zvakuita sevakurwara tikadzoka so nemari yamuti mawapa mari vanokuita ndiziva taurai zvamuda kutaura nyaya iripo ndoyokudai so ndabva mukubhadhara mari yemutero kwakazoendewe kwakutobuda mashoko ekunzi kana takatovati baba irambei mari vanogona kuiramba nokuti masvika mukavashungurudza pamumba muchida kuda kuvamanikidza kuti ndipei nomurei svikirawo ndo mabudiro yazvakuita kuti mari yacho vakuita vose vakuiramba pane mwakasimudza uroko yananga akasimudza uroko futi simukaitaurei ipapo ndo padongo redu atakaberekerwa kana ndikasvikawo padongo ipapo ndikaenda ndigarepo pandikamwana kadii zvino vachizondifonera vava matambudziko takusangana naye kuti anababa vedu namai vedu vakuda kutambiwa vo vakuda kuti papanyowane utambi fiye mukuita tekiswa chete kubva mafudzi apa hamusiwo muno muri uyu wouya manje tasara tavana
ko baba vedu vakaregere kuvadzingidza kuti hamu kudai munombokurepa. Baba vanga havana kubva nokuti havachada kugara, vakaenda mwana wokomana vairwara tsvaga muchengetewa nokuti amai vangu vakatanga kufa, vaitsvaga muchengetewa kumwana ndosaka vakafira ikoko kuti tichivatakura vadzingirwa kuti vavigira vazvakuoneka nokushaya vachinguvatakurira zvatonishamisa vana kachambwa vakutidziridza pamusoro ichangamire pamusoro ava vanhu changamireka hatisi kuvatandanisa sekutaura kwavari kuita. Tangoti chokwadi here kuti toputsa dzimba dzemunhu isati naraiti yekuti titiwe kuputsa dzimba dzako uyu agare. Hatina raiti iyoyo yokuti titiputsa tinokuziva iwani ene morobva tikagarisana ka kana dai tatisina ukama panokireteka ukama so wokugarisana. Wangu ere mukomana achiti tanzwa kuti havari kuvaka. Takabvunza Sabuku kuti ndimavati vavake here. Sabuku akati aiyo ndokubva taenda apa ndokubva tavamisa. Mazvinge vachidaro. Ndivo here vanomisa munhu anenge achivaka mvezi. Ini ndinoda kupa vakawo ndenda domisa mumwe akupa vaka ndizvo here. Zvakaisika muvhireji ndezvokuti tine mabhuku 4. Saka isisu tiri masabhuku madiki anova mazivisa asabhuku zvikuru. Saka ava pavari kuti vakaendesa mutero kwasabhuku ka ndo vakatozotudza ivo kuti tikaisa mutero kuna sabhuku kwete kuti baba asabhuku vakatiudza nditapiwa mutero. Imbonyarara kutaura kwese kungamira ndanjiteerera. Problem yenyu mese ndeyekuti hamusi kuwirirana. Chakakosha kuwirirana. Nyange mukaita masabhuku madiki but chakakosha kuita sei kuwirirana tu musataurane rafu. Zvinhu zvenyu zvaida unyoro. Dai makazvishana unyoro mese dai musina kuuya kuno. Sei watanga kuti dongo ranga rira asekwatane vako? Asekuru zvanyanya ukati vakatama wakaenda kurushinga ko mhuri yavo ikadzoka ikauya inosvika ichida futi pano hawaifanira kutaura muromo iwo. Rega ndikutaura zviri nyora 81 82 kana kuti 1980 vanhu vakaenda kumakipi. Pavakaenda mumakipi vanhu pavakadzoka kubva kumakipi pavakasvika kugara pasi pavaigara zvinzwa mumango mimwe nanhasi iri kudya vamwe haisiyani yavo but ukatarisa nhasi munhu wodongoro kuti abva mumakipi adzoka kudongo rake kana kuti paaigara paari nhasi hapatoreke panonetsa. Uzvinzwisisa because nyika yakanga yasununguka. 2 vanhu vari kuenda nhaka ndeyawo ava vanavo. Saka mukavashandisa imi muchiti imi rega ndikutaurira kana munhu akura anodzoka kuita mwana mudiki. Sabuku kana iye ukamubvunza kana vakanzi havana kubhadhara ava but pano zvinhu zvinovaratidza kuti pano ndepani ndepavo vanosimba nazvo zvokuti hamaifanira kutaurana mune muchiita kana so vafanira kukumbirana zvakanaka. Anotazodaita kukumbira zvakati kana varamba vaita se varamba but paida kunzwanana. Zvinoda kuti mutemo ukautsvaga panapa ndinawo ndo mutemo uri unondiudza kuti panapa ndepani ndepavo. Ndosaka uri kuona zvinoita vanhu ka uraida kubvunza iwe zvinyore. Une vakadzi vangani? Tine 1. Right. Spouse wako mwana wako ikati mukadzi wako? Mukadzi. Right. Mwana wako kana kudya zvinhu anodya through anokange wafa iwe? Through madzimai yangu. Ngori kuuziya wani mutemo. Nyaya iripo ndeuyu paiwe achida kurima aitarisa kumashure kunobudziririko ndori aitarisa. Saka budzire nhasi raita se rakura rakuda nhaka yani yavo. Ukaita stand kukanzu unonyora spouse mukadzi wako kwokupedzesera kwacho uzonyora vana vani vako. Wazvinzwisisa? Ndo zvinoreva mastendesa unoona. Saka zvimwe zvacho ndozvokuti ukaita next time nyaya usauye kubvunza pane vanhu zvinokanganisa. Ngaimubvunze kumpa wanzwa tokutaura zvinokukanganisa hazvibude zvakanaka zvinizvi. Nyaya nyama haifanira kuita nenharo kana imi hamaifanira kuenda kumisa muchiti misa kuvaka imba ndokuti mukashandisa uvopo munodzvanyiwa nomutemo. Munzwa ende mukaenda pafana panhasi kuenda ucivil court yomaundari wanzwa ukaisa ucivil court unenge uchirwa 10 not but haisi kuda kuita nahasha wiriranayo.
anotaura hangu zvakawanda vanga vachitaura ndova kwete inini ndandikatonyara bhozi ndanichiti mese ndikakutarisai nyasha dzakati chindikunda vanokwa mushuwani muri vanhu vangu dai unoziva izvo muri vanhu vangu muri vanhu vangu ini chaivo chaivo kutokukuzirai saka ndikakutarisai si vanhu vangu saka ndashaya chekutaura ende musataurira nezvinhu nehasha ende unoona mungazviite nzvimbo ndo yavo vanhu but munofanira kukumbirana kwete kuti muvaite fosi mukashandisa fosi navo muchiti zvirinani kutoti kana unoziva zvinoita kana iwo akapiwa chekunzi avake akavaka ipapo paifanira kutaura kuti no ndani unoziva kuti ukarereka pamwe pachivanita sei panowinika but mukapashandisa pawo hazvibude munoendesana kusiri ende unoona kuti pandati iwewo mhara next time ukaita problem usauye kunouya kumba fona because sei no ini ndiri free no teerera ndikuda kutaura nokuti uchava mutunga usabhuku unomukoma wako uchaupinda but unofanira kuzoya kumba uzoza kuti mutemo unoti kudii uruzvinzwa ndaitokuudza kuti noenda kugadzisa wakadai ipapo iwewo dai usinombo sei vakuru vanoti vanombwa vasvinure musungu chete ivo vanhu ivo vamwe vainawo kudare vasvinura manje rupanyanzozwisa vamwe kudare navo vaita sei vasvinura ivava zvaifanonge ichitaura nini chete tiri vaviri pasina vesa una judgment day haife iyoyi inoramba iripo forever iyoyi wazvona iwe ukaitaurisa kana kuti yanga ichataurwa nouyu kuti yeti mene anga aripo nyaromo akati yeti namba dzanyaromo ndinadzo akafona achitaurawo dzimwe nyaya dzakwete idzi aiwa dzimwe dzaitaura kuti tinokudziridzwawo riri kuti tiite masubstantive chief ndimi vakuru titaure nemi ndikati ndiri busy ndiri parliament saka zvimwe zvacho unofanira kutaura kuti zvinozodai zvinodai ndinouya wani kachi ndikacho ndakamboya wani ndichiadresa masabhuku ese pavati notito ari kuhasi mambo ndikati ndiye mambo kana mukabvunzwa ndakauya makazvinzwa saka pamwe pacho handizonyanya kutaura nyaya zvakanyanya izvi dzidzai kugara mega ndapindura unopaona undibvunze kana uzondibvunza uzondibvunza hako pasina vanhu next ndakupindura imi nzvimbo ndeyenyu. Schema Construction is ready to serve homeowners, carpenters, builders, contractors and businesses with quality ceiling, wall skimming and tiling. We also supply ceiling boards and accessories, cornices and centerpieces, skim light, rhino set and plaster products, tile adhesive and grout. We also provide professional ceiling design and construction services for residential and commercial properties, from stylish modern ceiling concept to expert installation and finishing. Whether you are building from scratch, renovating or upgrading your ceiling, Schema Construction is your trusted partner for quality materials, reliable workmanship and impressive results. Contact us for quotations, prices and bookings on the numbers on your screen, or visit us along Gweru Road opposite Metro Pitch behind Housestead Brothers in Gweru.